Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Mari dumara no shamisa. MC Welu anga vachidzidzisa powerfully in the morning and earlier on vachitaura about the word of the Lord in Chronicles, which we prayed for during this week. And you really, we could not have done it better than the way you explained it. We tried to break it down all the same, but you gave us a different perspective altogether. We totally admire Naizozo. One of the things that I see God doing in our midst is the teachers of the word. We thank you, our MC, for very powerful sharing. We already see God has given you a powerful teaching ministry. Hallelujah. May God continue to use you in that dimension. Hallelujah. So to not end up worry, is Rakanyanya, Nemkanawati Pauku Sangana, Rakan, Tichi Batsirana, Shokora Mari, Mari Rachiti Batsira. So, Tichaya, Babu Bukia Naomi, chapter 1, verse 3. Prophet Nahumi chapter 1 verse 3 ndo kwatishaverenga tiri kwatishatangira ikoko Mwari vachitibatsira. Haleluya. Tinotenda Mwari zvikuru. Ndirikuona baba namai tsinzi variko pakati pedu. Haleluya. Thank you so much for coming. Mwari vakuitire zvakanaka. Murape muchidzoka. Hallelujah. So mai tsinzi vanobheka makeke. Hatitaura pamusoro penyu mai tsinzi kana muchibheka handizivi kuti munobheka. Handisati ndazviona nokuti kutaura pamusoro paSandra. Anobheka. She bakes quite a lot of things and cooks. So vanoita zvehospitality muono kuti tabhekerwa. Otherwise chipo chakanaka kudaro hachingangogari. Vane mafunctions avanenge vanawo munomuona iyeye musangotora kumwe kwese kwese. Ndinoona pama profile picture. Handisati ndambozvidya ndinongobvunza kuti nai Sandra ndinenge ndichinongovimbiswa. So ndikataurawo pamberi pepulpiti zvinogona kubatsira. Haleluya. So ndirikuwanza nyaya yekuti tisvike kuna Nahumi. It's a very difficult book to find. Because kadiki diki, so you can pass by it. Weta mberi wodzoka kumashure wakapfuurira futi. But I thank God the pages have stopped moving. The easiest way to find a book in the Bible is to go to where it is written contents. Hallelujah. You know that there is a page yacho. Hallelujah. So don't be shy to use that that portion. Pana tuwa nga wele na Nahumi chapter 1 verse 3. The Lord is slow to anger, but great in power. The Lord will not leave the guilty unpunished. His way is in the whirlwind, and storm and cloud are the dust of his feet. Hallelujah. Pana nereshona erati nerengere. Kana tikawana nereshona. Mukoma kenyu vandoziva vandinotemba pashona havapo vaenda kukwekwe. Hanzi ndamhanya kukwekwe. Vamutsinzi hanzi ndiri kugadzirira ndichaenda kuvikfos pakati papapo. Saka hanzi ndiri kumhanya mhanya
kuchendi kazi risezi mu I baba na mai matisha vayenda ku kufarm ndo vandizi visa iwavo vamwe ndikuziva kuti vari kupi tinotenda Mwari pane anereshona here akapawana anereshona tiverengere shona vaivo kuzai precious rega tiverenge randinaro kuno kuenglish another version Not answer, but God doesn't lose his temper. He is powerful, but it's a patient power. Still, no one gets by without anything. Sooner or later, everyone pays. Tornadoes and hurricanes are the wake of his passage. Storm clouds and the dust he shakes off. His feet. Anzinzira dza Jehovah dziri pakati pechamupupura. The way of the Lord is in the whirlwind. Pakati pedutu pechamupupura pane nzira ya Jehovah. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pekuti Mwari vedu varipo pakati pechamupupura. In the midst of the storm. God is there. As I begin to speak nasi joshi, vama vana kutouya kuchechi because they are going through a storm in their lives. Hallelujah. Vari pakati pekuhandla a storm in their lives. But Mwari vedu vari kutizivisa kuti hanzi even in the storm, Mwari vane nzira yavo pakati pechamupupuri. So, tine assurance, tine confidence, yekuti pakati pemadutu, Mwari vane nzira yavo ipapo. Hallelujah. So nhasi ndoda kutaura pamusoro pekuti Mwari vedu ndiri Mwari varipo even pakati pemadutu. Hallelujah. You see, madutu taka nezuru muso Friday when we were praying, one of the things that we prayed about is Mwari, tibatsirei nema issues. Anyway, then we identified and said, hakuna munhu asina ma issues. Everyone has got issues, different nature of issues. Paul says, Anzi, you know, ndakanamata kuna Mwari. Ndikakumbira Mwari, ndikati Mwari. This thorn that is buffeting me. Pane munzwa uri kundibaya. Mwari mubvisei iwo munzwa iwoyo. This is the Apostle Paul who is very powerful, has done miracles. Ashandiswa naMwari nemutoo unotyisa. But anga ane ni issue yanga anayo. The issue yanga anayo ari kuti pane munzwa parutivi rwangu. And he goes before God. And say, Mwari, dilaiwo neissue yangu. Mwari votaura naye, votinyasha, dzakakukwanira, dzakakuringanira. Panguva yaune issue yakadaro. Now, storms in people's lives will be different. I remember Dr. Hazara a few years ago, I think it was last year, but we went to the conference. He was parried, Zavash Taura Kutanzi. It's either you've gone through a war, or you are about to go through a war, or you are just coming out of a war. Right Taura Kutanzi, Richida Uchako, Vamuondo, Kana Ututori Pakati Pai. In the same manner today, I want to talk to you women and us. You may be going through a storm, or you may be just coming out of a storm, or you are about to get in a storm. Uri pakati pedutu, kana kuti wakutopinda mudutu, kana kuti uchangobuda mudutu. Our lives, Mwari wedu ndi Mwari, vari faithful. Vanotaura neshoko ravo. Tanzi, nzira yavo iri pakati pechamupupura. Mastorms chakanakira anotibatsira pakutenda kwedu kuti kusimuke, kusimbe. Isaiah 43 verse 2. Inotaura very interesting. And when you pass through the waters,
Aita unikuti when you jump over the waters. That's when you pass through the waters. In other words, mprofita Isaiah, aliti mchato pinda nepakati kumvura. And the mchaita pass through the waters. But this is what happens. Njoshu meitika wapinda neanzi neshokora mwana. When you pass through the waters, I will be with you. Many times when we go through storms or challenges or situations, it's the immediate response that comes by default is Mwari, where is God? Mwari wangu bari kupi. But Mwari wangu kutaura kuna Isaiah and kutofunga Vamatabu says one of his favorite scriptures, Isaiah. And when you go through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, there is an interesting emphasis that is given in this scripture. You know, that means when you go through the waters, I will be with you. Hallelujah. Your hands can be repatched. When you pass through the rivers, again, when you pass through the waters, apana kupiwa definition yekuti mvura dzacho imvura rudzi. Pozo piwa kutsananguro pamberi. In the same scripture, as when you pass through the rivers, Mwari vanotaura kuti I will be with you, which is God, Emmanuel, Mwari vanesu. Mwari ndi Mwari vanesu, whether we are in the midst of fierce storms, God is with us. Whether we are just about to get into a storm, Mwari avatisii. And I will be with you. In other words, Mwari, varikuti, pane nguva nema seasons, upenyu wemutete. Wekuti, unotopinda nemumoto, unotopinda nemumvura, you pass through the waters. Zimwe nguva, Mwari vanenyasha, vanotirwira pamoto. Votinzvengesa pamoto, votinzvengesa pamvura, votiendesa nenzira isina mvura. But dzimwe nguva Mwari vanotendera kuti titopinda nepakati pemumvura. But this is exciting. Nokuti Mwari vanoti, when you pass through these waters, ndinewe. Saka iwo wakuenda nemumvura, uchinyura nemumvura imo. Mwari vanewe. Anzi neshoko raMwari, and when you pass through the rivers, they will not sweep over you. Mvura idzodzo dzichapfuura nemadziri atsikudzo kuyeredza. Pane mvura dzichikudzo kuyeredza that you are passing through, and the banks are full of the rivers, but you are passing through those waters, and they will not sweep over you. And when you walk through the fire, you know, that is really very exciting about this portion of scripture. First portion, you know, talk about the waters. You can literally divide that scripture into four. Divide it into half, you see, the other half is talking about the fire. The first half is talking about the water. The other half is talking about the fire. But the first half is in emphasis. When you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the rivers, they will not sweep over you. Hallelujah. Emphasis with different views of the same thing. Then the second portion, when you walk through the fire, you will not be burned. And mchapinda ni mumoto, mchapfura ni pakati pemoto, asimoto wewa asikuzokupisai. That's why. And the flames will not set you ablaze. It's like a repetition. And the mirage ni moto wewa asikuzokupisai. When you pass through the fire, it will not burn you. And the flames will not set you ablaze. Mwari pakanodzokorora zvinhu, vanoda kuti tibate. I was ministering ku vana vedu,
ku first service yari yaratanga na first seven tichitaura ku kuna problems kuti mwari vanotaura kuti hanzi pane nzira inoita seyakanaka pameso emunhu asi magumo acho ruriro. So we are speaking from Proverbs chapter 14 verse 12 and then we also went to Proverbs chapter 16 verse 25. These are almost like identical scriptures. Tikati mwari pavanoita emphasis yezvimwe zvinhu vanoda kusvikibata. So I was saying kune vana vechikoro, tikati you see vabereki venyu pavanokuti endai kuchikoro pane zvinhu zvavanodzokorora every time and now and again. Kuti kana wazoenda kuchikoro usakanganwe zvakati. Iwo uri busy kurongedza uchitoti kuvana vechikoro kuti tracksuit yangu handina kukanganwa here, but pane zvavari kuemphasiza, pana baba zvavari kuramba vachidzokorora, pana amai zvavari kuramba vachidzokorora, usakanganwa zvakati. Zviye zvandakakuudza as if watokanganwa, but vari kuramba vachiemphasiza kuti usakanganwe, nokuti vari kutsanangurira zvinhu zvavanoona kuti zvakakukoshera. In the same manner, God is deliberately emphasizing the same point through the prophet Isaiah. Kuti ndimwari vanhu izvi. Hallelujah. Now, we would like to tibate chinhu ichi. Kuti tiri mumoto imomo, there is that temptation. Tiri mustorm imomo, but there is that temptation. Or that inclination. Kuti tinokurumidza kuona moto. Tinokurumidza kuona storm. Tinokurumidza kuona zvakatikomberedza. Tokanganwa kuona Mwari aripo pakati pedutu. Anotaurwa naIsaya kuti ndinenge ndinewe. Paunopinda nemumvura ndinewe. Toona mvura yatiri kupinda nayo mukati mayo. Tokanganwa ari kupinda nesu mumvura. Hebrews chapter 12 verse 2. Shine in two versions. By Hebrew. By Hebrew chapter 12 verse 2. By Chukwa Magadi. By the regulation. Naruo na Ndiriku. Confirm. Tangati kitraka muna neba hende mishona maka kada ya niko. Hallelujah. So next week mokuru mizi safuti kuwe. Mokada neche kumbe muwe neba hende renyu reshona. Vachikukwa. Musano nota maichikukwa next week. Shino kutenda ino kuwe ya magama nyanya kurova. Ndozi watu maichikukwa raida kuwe. Asi ndini maiva rovesi. So totenda mwari next week vachauya tiverengerera Hebrews chapter 12 verse 2 vakabata mwana so munovapa opportunity kuti vasakanganisika. I was excited hands out of the mouth of babies and nursing infants God has ordained praise. Hallelujah. Tichatarira kuna Jehovah muvami nomukwaniso wokutenda kwedu, iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaitwa pamberi pake. Akashoora kunyadziswa kwavo akandogara kurudyi rwechigaro choushe chamwari. Haleluya, tokutenda. Iverenga dzokorerai zvakare first portion. Tichatarira kuna Jesu muvami nomukwaniso wokutenda kwedu. Gumirai henyu ipapo. Rechimungu NIV rinoti hanzi, let us fix our eyes on Jesus. Dai vamusinzi vangu vari pano, kwete mimi mukoma kudzi. Vamusinzi. Zita iroro richanetsa, takamboedza kuti rigadzirisa gadzirisa bati tinoona hazvisati zvanyatsobatika. Munozodzoka kwandiri tinozoenda nerweseri ndotaura navamusinzi namaimusinzi parutivi. Munondipawo something kuti ndinovabatisa kuti vagogona kugamuchira. Vaigona kutibatsira nokuti ndinovaona vari kumasimbi.
Every now and then, no shika, no taura now, no one watch nama jim, watch fix a jim, and the power no nama, Ubaka Gadzira, one thing, Chakadzir. Urman with Gadzira, Shujano Gadzira, you have to Gadzir, but there is so much workmanship that is going in there. Hands fixing your eyes on Jesus. In the Torah, in the literal sense, you would imagine so a moon, adding aka fix qua panaches. Can I not go on another one who fix some as super genius? Tell some town. None of the fix some as super WhatsApp. I'm not for WhatsApp. What a pee. I hit on that jump in the moat. Fixing their eyes on the WhatsApp. Ah, but you could tell Ramu, she know, Tishipamians, and so I can't have done as moon, I can fix some as so I give an accrist. She would ever put up in Dana and my situations are not in Dana now. My storms are moving, I can't have a moon and a daughter Tarin Panach, yes, Mazizo, I can't fix what says him, Yakana. Being fixed, let our eyes be fixed on Jesus. Panama vision, you know, and keeping our eyes fixed on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Jaka Kosha. Kutitirambe, takatarira, pana Jesu. There are two things that happen. Kana tiri mastorms. Hallelujah. We can make a decision to kutitirambe, pagutu, the magnitude, the size of the storm. Kana kuti, titarire. Pana Jesu, anogona kudila nemastorms upenyu hwedu. Mastorms ane tendency yekutivhundutsira. Ane tendency yekuvhundutsa munhu. Because by their nature, they are so ane harsh dzaanazvo. Akavhuvhuta nehasha. It's very easy to remove our eyes from Jesus and look on the storm. But shokoramari kuti kurudzira kuti ngatirambe takatarira kuna Jesu muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Vana veIsraeri vanoburitswa naMwari muIjipita vanoendeswa naMwari kunyika yechipikiri. Pakufamba kwavo vanosvika vabuda muIjipita Faro otevera vana veIsraeri. Vanosvika Mwari vanga vaita munana muIjipita. Mwari vanga vadhila nemaEgyptians through those 10 plagues. Vana veIjipita vanga vaona Mwari achibata. Vana veIsraeri vanga vaona Mwari achibata. Vaimuziva Mwari kusvikira pafa rufu rwematangwe. Kusvikira Mwari vachitora iro rizodzei on your doorpost. When I see the blood, I will pass over. Zvinomiririra basa raIshe Jesu Kristu pamuchinji. Vakrosa vabuda muIjipita munyika yebhondeji. Pane nguva yavanosvika vakatarisana negungwa dzvuku. Faro nehondo dzake vatevera. Vana veIsraeri vanokanganwa Mwari akaita minana muIjipita. Vanokanganwa Mwari akaita zvinhu muIjipita. Vanoona gungwa
Unga chukume. Vano cheuka kumashure mona. Honga ya faru. Vano nizamere. Vashika ipa. Vano pere kwa nitari. Shukura mwari notu. Yadira ametakatari ya manache Yesu. Mubambi. Nemu kwa nisi wekutenda kwenu. Tisika pere patari kwenu. Zvino vana veIsraeri vasvika pagungwa dzvuku. Vaona kuti hakuna mwekubuda nako. Vaona kuti hakuna mwekutiza nako. Kumberi kune gungwa. Kumashure kune hondo yaFaro. Anocheka aripo. Simwari anozviratidza. Ndakakuudza mumwe munhu nhasi kuti kana tichinge tapindana nemumadudu. Katika mtakatifu pana Yesu. Upendo wewe une madudu, aliyokuona kupindana na wakasiana sia. Sasa walipindana na madudu in line with their lives, with their marriage, with their children. Sasa walipindana na madudu in line with their work, with their jobs, with their profession, with their business. Sasa walipindana na madudu in line with their spiritual life, their thing that they are going through. Some are looking at madudu in line with their health, with their situation, and so on. Some are looking at madudu in line with their finances, with other things. Some are looking at madudu in line with But shokora mwana, ndirikuti kurudzira kuti ngatirambe takatenda pana Jesu. Muvambi nemukwanisi wekutenda kwenyu. Matthew, tirengere kuna Matthew chapter 14 verse 22. Matthew chapter 14 verse 22 kusvika verse 20 maybe kusvika verse 31. Matthew chapter 14 akarepo ndodira yenyu maichiku kwa mno terera mabaibiru na mapeja achiku famba wa mwane kwa sati wa pashika ya kufamba kwa kushoma shunuri watu wakawanda wa wana akarepo haka kume zira wazizi waki kutivapinde mungwa watunga mire mungu iyo ndo kusara kende kuendi savani wa shinji jiru wakata ende savani wa shinji akakwira mugomo ari oga kundonyengetera ava madekwana akanga aripo ari oga asi ibva zvino rakanga rava pakati pegungwa richitambudzika nemafungu nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa nenguva yechina yeusiku akauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Zvino vadzidzi vakati vachiona achifamba pamusoro pegungwa vakamanikidzwa vachiti madzangaradzimu vakadanidzira nokutya. Pakarepo Jesu akataura navo akati, tsungai mwoyo, ndini, musatya. Zvino Petro akapindura akati, Ishe, kana muri imi, ndirayire kuti ndiuye kwamuri pamusoro pemvura. Iye akati, uya. Petro akaburuka mugwa, akafamba pamusoro pemvura, akaenda kuna Jesu. Asi zvino akati achiona mhepo ine simba akatya. Zvino akati otanga kunyura, akadanidzira achiti, Ishe, ndiponesei. Pakarepo Jesu akatambanudza ruoko rwake, akamubata akati kwavari, iwe unokutenda kudiki, wanyunyukireiko? Akati apinda mugwa, mhepo ikanyarara. Ipapo. Imbaita basa zvikuru. Pane zvinhu zvakada kuti tibate. Jesu vanoshamisa. Vanenge mushure chiitiko ichi chinoitika mushure mekunge afida vanhu 5,000 men. When you want to understand, zvinoitwa naIshe Jesu Kristu, zvino zviri amazing.
Nokuti Bhaibheri rangu rinotaura richiti panga pane zvingwa zvishanu nehove mbiri. Jesu vaka multiply zvingwa zvishanu nehove mbiri zvikafida 5,000 men. 5,000 vairehwa ava hanzi excluding women and children. Saka ukangoda ukangofunga kuti on average there were more than 10,000. Tikangoti pamurume 1 panogona kunge panga pane mudzimai 1 nemwana 1. On average you could easily get to about 10,000 plus. Ivavo vanhu vanofidwa nehove mbiri nezvingwa 5. But chishamiso chihombe ndechekuti vanoguta. Kwete izvozvo bedzi, vanosiya ma leftovers. Hanzi vanosiya ma baskets, 12 baskets to be precise, dzema leftovers. Zvinosara, when you really want to understand it, zvakawanda kupfuura zvatanga nazvo. It's amazing. That alone is a miracle. Let alone the feeding of the 5,000. But the very fact that we are saying that we are going to be able to do that, it's amazing. Hallelujah. When I'm going to Henry, I'm going to be able to marry. Can I have a little? I'm going to get a budget. Hamuti mimi maalokita nyika mari kuti nyika budget renu i 2 billion renyika. Mufamba musara mune surplus yakawanda kufunga 2 billion yamakatanga nayo. It doesn't work like that. Hurumende yedu inoti kati gare onzi tava kuita supplementary budget. Mari yatakatanga tinayo yakatoperevedza budget ratakatanga tinaro tichitoda kushandisa yakati. Rakapera takuda kutotutsira pane yatanga takaisa iyi. Those are the things that happened in the natural. But munana waMwari unoshamisa. Jesu vapedza kuita munana uyu, hanzi neshoko raMwari vanotaurira vadzidzi vavo kuti chifanira kutungamirai ivo vosara vachidhismisa vanhu. Vadzidzi voenda nechikepe, Jesu votevera. Hanzi vaifamba pamusoro pemvura, chikepe chichinetseka nemadutu, vadzidzi vachinetseka nemadutu. Remember, Jesu vanga vamusiya, Jesu anga asara. But in this particular instance, Jesu pavanosvika, Mwari wedu mazuva ano disitinai tirikufamba navo. Pese patinenge tinavo. Unlike during the time of the disciples, he could only be in one place at a particular time. Mazuva ano, our God is omnipresent. Vari pese, at the same time. Izvozvo patiri kusangana panapa tinavo. Vari kusangana kumarimba aripo, vari kusangana kuGosheni aripo, and all the other brethren who are meeting in different places aripo Jesu. It's an amazing thing. Hallelujah. So vadzidzi vachinetseka nechikepe chava kuda kunyura mafungu asimuka. Jesu anofamba nepamusoro pemvura achienda kwavari. Chifamba pamusoro pemvura, vadzidzi vanotanga kunetseka. There is something that I want you to understand. Peter anobvunza Jesu, paanotaura Jesu kuti musatye henyu, ndini. Fear not, take courage, it's me. Overseas. What's he come? But Peter, being Peter, don't fall in love with me. And I got to see the Jews of Kawanda, Kuburiki, the Jews of Raita, cannot name them for the Aids.
Vamwe vanga vasina havo that initiative. But Peter akati, oh ndimi Jesu kana murini itai kuti ndiuye kwamuri iko. Chifamba pamusoro pemvura. Zvikanzi uye Peter akatanga kufamba ari pamusoro pemvura. Achienda kuna Jesu. Akatanga kufamba ari pamusoro pemvura. Peter akaita munani. Jesu akaita munani. Vachifamba pamusoro pemvura. Peter akaita munani. Achifamba pamusoro pemvura. Rangarirai kuti background yenyai. Ndiye kuti there was a storm. That was, you know, chaka chiri kunetsa chikepe. Vadzidzi vanetseka nechikepe. Nekuda kwemhepo zhinji. Shoko raMwari rataura. Kwakatanga kuverenga kuna Nahumi. Zvikanzi nzira yaJehovha iri pakati pechamupupuri. When we are going through storms in our lives, I believe there is a way of the Lord. In the midst of the storm that we are going through as a nation, pane nzira yaJehovha. Hallelujah. Pane nzira yaJehovha mukati medutu. Dambudziko herino, dutu kana richinge rovhuvhuta, pane zvinoitika. Pane matombo anosimuka, pane guruva rinosimuka. Rinogona kutosvuka. Nokuti shoko raMwari ratidzidzisa kuti hanzi fixing your eyes. Takatarira kuna Jesu. Pane songo yataimba chiti muna Jesu ndichagara imo mari ndichavanda kana mhepo yovhuvhuta muna Jesu ndichavanda. Tinowanda muna Jesu, tinochengetedzwa muna Jesu. Mwari wenu ndi Mwari. Vadzidzi vari pakati pestorm. Jesu anovati take courage. But pane zvinoitika kuna Peter. We can actually walk through the storms. Like what Peter did. Akatofamba pamusoro pemvura. In the midst, it's a miracle. A double miracle for that matter. Munana wakapetwa. Munana wekutanga ndiwo kuti Peter akafamba pamusoro pemvura. Munana wechipiri ndiwo kuti chikepe chikaita chaka chiri kuvhuringanidzwa, chaka chiri kuvhiringidzwa nedutu, chaka chiri kukanganiswa iyi nemadutu, chaka chiri pakati. Bhaibheri haritauri kuti dutu ranga rapera, rinongotaura kuti Peter akatanga kufamba towards Jesus. Zvinoreva kuti dutu riye ranga richiripo, asi Peter performed a miracle yekutofambawo pamusoro pemvura. Akananga kuna Jesu, akatarira kuna Jesu. Shoko raMwari ratidzidzisa kuti fixing your eyes on Jesus. Makatarira kuna Jesu, muvambi nemukwanisi wekutenda kwenu. Mumwe munana wakaitwa naPeter ndewekuti akafamba in the midst of the storm. Pakati pedutu. Dai akafamba pamusoro pemvura. Gungwa rakadzikama. Zvaigona kugamuchirika zviri nyore. Asi wakafamba pamusoro pemvura. Gungwa rine hasha. Dutu riripo. Hallelujah. That was a miracle. And now kuti muone zvinotanga kuitika pamusoro peupenyu waPeter. Peter anotanga kunyura. Our lives as children of God. Kune mamoments ekuti tinogona kufamba. We can ride over the storms of our lives. Tinogona kufamba pamusoro pemvura. Tinogona kukunda madutu. Whatever the nature yemastorms that we face in our lives. Whatever the magnitude yemastorms that tinogona kusangana nawo muupenyu hwedu.
tinogona kukunda pari. Asi pane nguva dzekuti iwo same dutu iro. Remember Peter apana kuchinjwa kuti akazobva mune rimwe gungwa akaenda mune rimwe gungwa. It was that same place, that same storm, that same water. Jesus, praise the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. That same water, yakatanga kufamba pamusoro payo, is the same water yakatanga kumunyudza. Mvura yakagona kufamba pamusoro payo, ndiyo mvura yakatanga yakanyura zvekare mukati mayo. That same challenge that he overcame initially is the same challenge that overwhelmed him. Dambudziko iroro rakamukunda ndiro dambudziko rakatanga kumukunda. What is the difference? Chinja chinja naipita wambofamba wani pamusoro pemvura sei wakunyura mukati memvura yawambofamba pamusoro pano. There is something that I want you to understand. Bible rangu rinotaura. Hallelujah. Rinotaura. Hanzi kuna verse 30. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid. And beginning to sink. When you saw that the wind was boisterous, but when you saw the wind, he was afraid. His initial position, pakatangira Peter, wakatanga anzwa kuti ndi Jesu, akati ndimi here Jesu, zvikanzi ndimi, anzi kana muri nditenderei ndiuye kwamuri ikoko. So naturally Jesus was coming to them. Peter was going to Jesus. Bible rataura kuti Jesu vakamira. It doesn't explain. But not end up to the Vira, Vanga Katarisan. Peter, Wanga Katarina Punaches, Akatanga Kufamba Aripam Soropemu. He began to overcome the challenges of his life because he was focusing his eyes and his attention on Jesus. But Chiripori Pocho, Bible, language not out of dancing, but when he saw the wind, in other words, he shifted his focus. His focus yanga yakatarira initially pana Jesu. Pakatsanangurirwa neshoko raMwari zvikanzi makatarira kuna Jesu. Muvambi nemukwanisi wekutenda kwenyu. Focusing or fixing your eyes on Jesus, the author and the perfecter of your faith. Paanga akatarira kuna Jesu, akatanga kufamba pamusoro pemvura. But paakabvisa attention yake ne focus yake pana Jesu, akaona the magnitude yemhepo. And seeing that the wind was so boisterous, yanga ine ukasha mhepo, dutu ranga rine hasha, wakatanga kunyura. Tikabvisa attention yedu pana Jesu, toisa pane macircumstances eupenyu hwedu. That's where we begin to seek. It doesn't matter which kind of storm you are going through. Hallelujah. Azvina basa kuti storm yatiri kusangana nayo muupenyu hwedu is storm yemhando iyi kana kuti yerudzi. What is important is that we continue focusing our eyes on Jesus. What is important is that we continue focusing our attention on Jesus. Vana
veizirayiri vanoti vari kuhondo. Hanzi, there was a champion ainzi Goliath. This champion hanzi waiti akabuda otanga kudaidzira kuti aripo here pakati penyu anogona kuuya kuzorwa neni. Hanzi waiti adaidzira vana veIsraeri vaibatwa nekutya, vaindohwanda mumakomo, vaindohwanda mumapango. Haleluya. Vaihwanda kwakasiyana siyana. But pane chinoitwa naDavid chiri different, chandoda kuti tinzwisise. David waiziva Mwari, waiziva Mwari wake. David ane testimony kana kuti ane mashoko aanoudza Goriati. Goriati anotsanangurwa umwizha hwake pakurwa, his exploits inotsanangurwa neshoko raMwari. Panotsanangurwa pfumo rake, uremu hwaro. Panotsanangurwa iye ujaendi hwake. Panotsanangurwa umisha hwake nekutyisa kwake kose. David haana kutarira pane kutyisa kwaGoliath. Dai akatarira pane kutyisa kwaGoliath, angadai asina kundorwa naye. Akafokasa attention yake pane uyo aigona kumupa kukunda pana Goliath. Ndicho chikonzero nei akataurira Goliath zvikanzi, oh, you come to me with a sword, you come to me with a spear. Asi ini ndinouya kwauri nezita raJehovah wehondo dzevaIsraeri whom you have despised today. In other words, he is already inviting a supernatural power. Goliath swore and fight is changed now David, in the sense that David brings the supernatural, brings God into the midst of things. David anotaura kuti aiwa ini hangu ndikamvana ndekumafuro, inini ndanga ndiri kumafuro zvangu ndiri kumakwara. I dealt with little things, but even in the little things that I dealt with, I've got a testimony yekukuniswa kwandakaitwa kumafuro naMwari, ndichibvamburabvamburana the lion and the bear, ndichikunda kuhondo idzodzo dzandaikundiswa naMwari. That same God who gave me victory over these small battles is going to give me victory over this bigger battle. Akaziva kuti Mwari akambondipa kukunda, achandipa kukunda. Akaziva kuti Mwari muupenyu hwedu sevatendi, sometimes we go through different types of warfare at different levels. Usaseka munhu kana achinyengeterera mari yerenti, nokuti iwewe wakabva palevhel yerenti, watoo landlord, shida wandiwo nedzimba mbiri kana nhatu. Asi pane mumwe ane a battle he just mari yerenti $50, $30 yerenti. That's a battle in their lives. Those battles, when we win them, tinova tichienda pane mamwe malevels, hondo dzichikwira. Upenyu hwemutendi upenyu hwehondo, upenyu hwemutendi upenyu hwekukunda mastorms of different nature. Upenyu hwedu sekereke hunotisingi, nokuti ticharamba takatarira pana Jesu, uvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Ndakukurudzirai kereke kuti upenyu hwedu ngahutarire pana Jesu, upenyu hwedu ngahurambe hwakatarira pana Jesu.
upenyu wenu ngaurambe wakatarira pana Jesu. Upenyu wenu ngaurambe wakatarira pana Jesu. Mastorms akawanda eupenyu wenu mwari vanotikundisa. Ndakupedza. Ndakudzokorona. I want to emphasize. Shoko ramwari rataura kuna Isaiah. Kuti when you pass through the waters, zvinoreva kuti tinotopindana nemumvura. We actually go through. But I want you to understand statement rinoshandiswa ipapo. Through. Ndoamunoti chii varashama kana muchidzidzisa mavada akati vana through to there. Ndoamunoti chii anodzima chii? Ma prepositions. That preposition that has been used. If you tsanangura kuti it's a situation that we are going to go through for a season, for a moment. Hazvirambi zvakadaro. We are just passing through. Which means there is a starting point and a finishing point of that particular, you know, season. Some people have gone through the waters. No, the amazing thing about it is your waters may be wider. The river may be wider than the next person. So iwo wasvika mhiri kwerwizi. Umwe pamwe matangirani. But umwe achiri kwekutanga, they have not even reached a quarter to finish the crossing of that water. What we know is shoko ramwari richiti when you go through is you go through. Ende mwari vanenge vanewe because vakavimbisa kuti ndinewe. So kana umwe munhu akurosa ava mhiri abira mhiri, umwe munhu achiri pakati pekuyambuka. Because our storms and our rivers are different. Hallelujah. Our storms are different. Zvakasiyana siyana. Umwe munhu ungodai sokupinda nekakatributari kakarwizi kake. Kafida stream. Odai souyo atocharika charika atotsika nematombo. Ndotuya tumarwizi tuyaitwa kuti rarely do they get to the full. Kukazonzi gore rino kwakazoita above normal rains. Ndopakanozozarawo karwizi kake. Saka kari nyore, dzimwe nguva kari nyore kucross. Asi munhu atopindawo nechi? Nemumvura. Mumwe munhu ari kucrossa nemurwizi rusingaperi mvura. Runozikanwa kunzi ye in and ye out. Musizeni yekuti kuri kunaya kana kuti musizeni yekuti kuri kupisa, rwizi rwake rwakazara. Saka anotomira achikurosa ari kupinda nemumvura iri boisterous inogona kumuyeredza. Asi tinofara hedu nekuti shoko ratizivisa kuti when you go through the rivers they will not overwhelm you, they will not sweep over you. Hadzisi kuzomuyeredza chakurosa. But here's what zvinoitika during that time when you are crossing. It's a painful season. It's a difficult season. But you get through it. Tikaona mazimiti arikuyeredzwa. Wazikana rwizi rwakazara kamusati mangomona rwizi rwakazara. Pane miti inoyeredzwa nenzizi. No, they are different flows, themvura, the stream, not the rivers. There is a certain time, yokuti mvura inenge ine ukasha, matongo achiyeredzwa, achikungurutswa, malogs achiyeredzwa, achikungurutswa. But there are areas where the rivers is very quiet. Panotyisa ipapo. Usaridherere rwizi ukaona rwizi rwakanyarara. Most of the times
mvura yacho inenge yakadzika. Ende inenge ine simba. Asi yakanyara. When you go through the waters, they will not overflow you, overwhelm you. Hallelujah. Zvikari, ngatirambe takatarira pana Jesu. No matter the level ye storm yatiri kusangana nayo. Peter, chinhu chakaita kuti anyure ndechekuti neshoko raMwari rinotsanangura chikanzi, when he saw the storm or the wind that it was boisterous, he began to sink. Tinogona kunyura. Kunyura chaiko. When we begin to see the wind in our lives and forget or put or forget to focus on Jesus, who is able to deliver us. Saka Mwari wedu ndi Mwari anotibvira mumastorms yeupenyu hwedu. Tikaramba takatarira kwavari. Hazvinei kuti storm yedu yakamira sei. Ndatsanangura ndikati vanhu vanopindana nemastorms akasiyana siyana muupenyu hwavo. Mumwe munhu anenge achitoadhimaya mumwe munhu kuti aningi Mwari ari kumuitira zvakanaka. Mwari achimuitira zvakanaka kudaro. Perhaps there is an area of a storm in their lives that they are going through. Hallelujah. In other areas, God is working so well in their lives. But there is an area of a storm in their lives. Ndoda kutaura kuti Mwari vanokurwira paarea iyoyo. Sometimes we think we have failed. Not tinoona kunge taakukundikana. Tinoona kunge zvakuramba. But let's continue focusing our eyes on Jesus. Tisanyengedzwe nekutarisa pastorm. The moment yatinotarira pastorm ndopatinotanga kunyura. Asi tikaramba takatarira pana Jesu, munana wokufamba pamusoro pemvura nepamusoro pestorm unoramba uchishanda muupenyu hwedu. Ngatitarirei pana Jesu. Haleluya. Tingowana nguva yekusimuka. Tingowana nguva yekusimuka. Tiwane nguva yekunamata. Nzira yaJehovha iri pakati pechamupupuri. Nzira yaJehovha iri pakati pedutu. In the midst of the storm, there is a way of the Lord. Dambudziko restorm kazhinji nderekuti ukaona chamupupuri zvachinoita, chinovhiringidza vhiringidza, chosimudza marara, chosimudza mavhu. And the immediate response is unovhara maziso, unovhara kumeso. Kana uri mumotikari unovhara mawindo. Kana muri baba unovhara mawindo. Manyai manyai, kuvhara madoo, vharai madoo. Because hamusi kuda kuti mhepo yeye mavhu aya akusvibisirei kana kuti akutosvore maziso. But by so doing, kubviswa nekutosvorwa maziso kuya nekuvhara maziso kuri kukuita kuti usaone Mwari. Let's focus on Jesus. Our eyes remain open and fixed on Jesus. Ndinosimudzira meso angu kwamuri, ndiri munogara kuri. Simudzira meso angu kwamuri, ndiri munogara kuri. Thank you.
not enamored. The psalmist says, unto you I lift up my eyes. O you who dwell in the heavens, behold, as the eyes of the servants look to the head of their masters, as the eyes of the maid to the hand of her mistress, so our eyes look to the Lord our God, until he has mercy on us. Have mercy on us, O God, have mercy on us, for we are exceedingly filled with contempt. Our soul is exceedingly filled with the scorn of those who are at ease, with the contempt of the proud. And it knows the Thank you.